In a quiet farming village near the Angwa River, the life of an 11-year-old child was violently taken. The official reports are unclear, but the spiritual world is never silent. Isinenyaya tukutsvagidza inonyaya yekutaurwa nemhondoro dziri kuno kumakonde dziri kutaura kuti mambo nzvimbo yedu yakadeuka ropa, nzvimbo yedu yemanhengazi yakadeuka ropa. Saka tikuda kuti mambo muchenese nzvimbo yedu. Saka isi tiri pakutsvaga, takanzwa kuti pane murungu ane zvaakaita nemushandi wake pamwana akashayika. Saka tiri pakutsvagiridza kuti musi wa12 tigone kudaidza murungu iye auye kuzotipa zvizere tigone kupindura mhondoro dziri kuchema kuti mambo munyika medu makadeuka ropa. Our investigation led us from Chinhoyi, deep into the heart of Mashonaland West, to a farming community by the Angwa River. Here, an alleged murderer hides in plain sight. We reached the homestead of the deceased, a grieving family seeking justice in a place where power silences the poor. Zita rangu ndetwa Tafadzwa Chinene. Ndinameyo mwana akatsikwa akashayika. Ndakamuka kuseni ndobva ndaendawo kubasa uko kwandaishanda, ndasiyawo vana vari pamba vachitambawo. Nasisi vacho vanga varipo, vanga vari grade 7 vanga vanayo. Vanga pane iyeye nemudiki wacho vakangodaro. Ndobva ndaenda kubasa, ndisvika kubasa ndobva ndakangonzwa foni ichifonwa. Ndakafonerwa nababa wacho ndwakandifonera. Zvikanzi mwana atsikwa. Ndobva ndati atsikwa kupi, ndobva nditi izvozvi enda kupi, enda kumba. Ivo vanga vasikwawo kumba, vanga vari kubasa. Ini ndina ndiriwo padhuze, ndina ndiri pedyo nekwanga watsikirwa mwana kumba. Ivo kwangu uri kurefu kwanga vari. Ndobva ndati alright. Ndobva nguva iyoyo murungu wangu wandaishandira namanija wanga aripo ainzi John. Ndobva vasvika pabasa pangu. Vachisvika ndobva ndati ko mwana anzi atsikirwa kupi. Murungu wangu haana kukwanisa kundidaira, akangotanga kuchema akanditarisa. Ndobva angonditi enda kumba. Ndobva ndatakurwa namanija wacho mbva ndasvika kumba. Ndakasvika vanhu vakatoungana pachekwa chibage. Bhodhi panga iri yanga iri mumapeto memunda mufayagati, nokuti mwana uyu aingove achiratidza kuti akatyoka gumbo nechepana, akaborwa sikau yake asina ziso. Mazino ndeanga akabuda kunze, zvisaridza zve one side kudai, asi bhodhi yake yanga itori right sezvayanga agara ingori kunze kwekuboka musoro nekutyoka gumba. Ndichibva ndabvunza kuti ari kuti atsika mwana ndiani. Ndikapadaira dhiraivha wemurungu ye anonzi Douglas Chanel. Zvikanzi ndini ndatsika mwana. Ndikati une chokwadi kuti ndiwatsika mwana? Zvikanzi ndikati kwete, hausiwo watsika mwana, asi une umbo uri kuziva chokwadi chaitika. They need to investigate me if they want to investigate me, but they must also investigate the family of the child that died, because there's more to the story. Takabuda kunze kwegedhi, saka takabva taona murungu achitena achitarisa kwatiri achitimhanyisa. Showanenzi wacho ndiyanga ari kumashure, isu tiri kumberi. Akabva atangotimhanyisa, ndobva titangotiza achititi mhanyai. Patikazocheuka tichimutarisa takazongomuona baiyo. Pandikaenda kumba ndichidzoka, ndakamuona achizunguzika
akadzingirwa negumbo achidzuriwa. Manjazoti magurovhosi here kana kuti kataura ndobva mudzura. Pandikaenda futi kumba ndakadzoka ndakamuona vachiuya naye panga patsikwa netrakta masaidhi memunda mu pasaidhi pekarodhi ndobva mugadzikira kwavakazotanga pukuta kombaini ndobva enda unoipaka. Despite the death of a child and community outcry, Bosman remains free. No arrest, no charges for over 3 years. Iye futi murungu wacho hapana kana kuti makambogarawo naye mubhokisi muchivhunzurudzana otikunda zvake pamafekta asi tatombotaura naye tichinzwa kutaura kwake anongotaura nestate wonzwanana nestate. Isusu varidze mwana hatina manzwa akataura hatinonzwawo. Saka zvinhu zvinongobata munhu hafaniri kungofa kunge dhonge kana kuti mombe iri nani ikafa inodziwa nyama, dhonge rinongokandwa kumarara. Ndozvaakaita mwana wamuzukuru wangu. Nhasi ndakangutarisira kumapurisa kuti pamwe mapurisa ane zvaachaita. Bosman akadzingirira mwana necombine harvest. Anonzi Junior anga ari papo ndiye aitiza ari mberi. Mukoma achiti mhanya mhanya mhanya. Saka mukoma pakudzivirirawo achiti vafanira kutange vamhanya kuenda mberi. Ndopa akanobayiwa nemuromo wecombine. Abayiwa kudaro nemuromo wecombine. Munun'una akacheuka ndokubvaona mwana abayiwa necombine mumusoro. Uyu munun'una wacho anonzi Junior akacheuka akaona mukoma wake achiratidza kuti abayiwa musoro necombine. Asi haana kuzvinotisa kuti munhu atofa kana kubayiwa kwaita kutofa kwaita. Saka akabva afamba ndokubva aenda kumba. Paakadzoka sekutsanangura kwaita iye ndomataurira andakuita izvezvo munin'ina wacho ndiye anga angotsanangura. Saka neudiki panguva iyoyo zvaiti zvikauya kwaari kuti azvitsanangure zvaigona kungotiza kana kuti hameno chaitika paari. Saka mazuva ano haachatyi kana kuzvitaura. Tunototi tikafamba tikaenda panzvimbo iyoyo anoita kunga apfekwa kana nemweyazo, anotanga kutsanangura zvakaitika zvese panguva iyoyo, zvokuti mazuva ano zvinototi kana takagara tikangomubvunza so anogona kutsanangura nyaya yacho yese kuti zvakadai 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 takadai. Saka Douglas anewe unonzi ndiye akazonzi wewe bvisachi mwana uyu akatomboramba. Munin'ina wacho manje anga adzoka kechiti achiona manje ndobva apiwa inenge tawere kana kuti magrovhosi ndobva akwanisa kuchibvisa mwana pamuromo wecombine panga akabayiwa paya ndobva amudziura. Anzi akanga akamutsikirira negumbo ndobva amudhonza nemaoko ake ndobva amudziura ipapo. Achibva abatirana nemurungu uyu ndobva vanomukanda pakarodhi taigura nako kachienda pamba ipapo payada. Saka zvadaro umbowo uyu hauna kutorwa kune mwana nepolisi. Taiti tikava titorai umbowo kune mwana asiyewo vaitora umbowo wacho, vaitora umbowo kune vanhu vanga vasipo vachinonga nyaya iyi iri kungotsikwa tsikwa. Mapurisa havasi kuita nemazvo, vari kungoitenderera so kuti imari yakawandisa iri kubhadharwa nemurungu yaari kutadzawo kana kuti anotaura nenini wakaparira mhosva uripa maurayiro akaita mwana wangu, chizorodze mwana wangu zvakanaka. Nanhasi uno hatisatoita manyaradzo nokumirira kuti nyaya yedu inge ibuda pachena. Tanga tiri apo popopo tedi tinogumbidza tichitamba. Saka tikabva tatarisa kune kombaini tataona ichi kera kungati tangotiza tataona chipedi uyu tadadai tatauya patikapinda apo pandikadzoka patikatarisa uku patikazoseuka tichitarisa shwari zvacho tamona abayiwa ndobva taenda uku ndobva ndaenda uku
pandikadzoka ndakamuona achidzuriwa. Pandikadzokera ndichidzoka ndakamuona kandiwa apa pakomba iye abuditswa iri uko chipukutiro. Aidzorwa nani? Nazvaneo. Police opened a docket for murder and false report, but no arrest has been made. The file gathers dust as the family buries more than just a son. They bury hope. hakuna anoziva kuti anga achaita chakadii chaipa kuti tirarame zvakaita sei. Asi semwana akakura achitoti chovha munhamo dzimwe taitoziva kuti ramangwana rake rakanaka. Zvimwe zvenguva izotova kunational parks achiuya nenzou yese nyama tichiita muriwo kusatsvaga mudzimbo, asi vamuuraya hapana kana chiri kubuda kana chakabuda. An 11-year-old boy is dead. A man walks free. A family pleads. A nation watches. Will justice be served? Will the police arrest? Will the National Prosecuting Authority act? Or will silence claim another soul?